Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapindamo mamessages edu natadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: Nyanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini ndiri mudzimai, ndine makore 40 years kuberekwa. Ndauyawo neconfusion yangu ndichida kukuudzaiwo kuti mwana wangu wenumber 2, mwana wangu uyu iye haasi wemurume wangu. Zvakaitika ndezvekudai, at that time ndainge ndine umwe mwana wehanzvadzi yangu uyo ainge atizira, but izvi zvakaitika muno muSouth Africa. Saka iye akati atizira nekuda kwekuti ainge achiri under age. Then vanabhodhi vakabva vazondifonera, vanabhodhi vose vari kumusha vakabva vati sezvo uri iwewe uri mukuru ikoko kuJoni, tikuda kuti unge uchienda kunotora mwana. Saka vakazoti vandipa mari ndokubva ndazoenda kuprovince kuya uko kwainge kuchigara iye mwana wehanzvadzi yangu at that time nemurume wake, but nanhasi uno vachigere vose. Ndakazoti ndasvika kuya ndikabva ndatoona kutoti ko inga wani mwana wehanzvadzi ainge atozvibatira mhene yake. Ndikabva ndatoona kutoti ndokusaka ainge asarudza zvake kuti ange achitiziswa achiri under age zvake kudaro. So ndakatoona kutoti pamba ipapo painge patori nespace hombe, ende ndikabva ndatanga kufunga situation iyo yandainge ndakasiya kumashure. Ende vanhukadzi ndo zvatinoita kuti tinocompare masituation. Ndikabva ndatanga kufunga kuti kumba uko nemurume tainge tiri vanhu vekuti taingogara tichingonetsana at all the times. Apa uchinatsokuona kuti munhu wacho waunenge uchinetsana naye anenge asitomborina kana plani zvachose nekuti anokwanisa kukuchinjira upenyu. Saka ndakabva ndati sezvo pamba apa painge paine marooms ainge akawanda, ndikabva ndati regedzei ndinge ndichimbogara pano ndichidzidzisawo mwana wehanzvadzi yangu kuti murume anobatwa sei, uye semunhukadzi anenge ava mumarriage unozvibatawo sei. Saka ndakabva ndazogara paya. Ndakagara kuda almost 1 month and a few days ndigerepo pamba ipapo. So pakabva pazouya manje umwe muzukuru wabamunini. Muzukuru uyu wabamunini iye neni we are of the same age. Saka paakauya at that time ainge ari paleave. So taingoswera takangotarisana tichiona TV sevaenzi. Then takabva tazongotanga kungoita connection zvekuti taiti tikangotarisana tose tobva tazotanga kunyemwerera tisingazivi kuti why tainge tichinyemwerera, because iye mwana uyu wehanzvadzi yangu aiti murume wake kana asipo aingoswera akati dhuma dhoo bedroom make. Ende nekuda kwekuti ainge ava nepamuviri, nhumbu yake yaiva nhumbu iya yainge ine zvimamutu. Saka ndaingosiyana naye. Then zvakazoitika ndezvekuti one day takati takagara zvedu tichitoona mamovie. Ndainge ndiri inini nemuzukuru wabamunini takagara kudaro. Then akabva azobuda ndokubva azoenda kukicheni achiti ainge achida kuenda kunonwa mvura. Paakazodzoka mukomana ashe takabva ndatoona kutoti mureza bhurugwa rake rainge rakaita kusimudza tende chaiko, rakaita mureza. Ndikabva ndaramba ndakatarisa, kunyange paakasvika achizogara pedo neni ndakangoramba ndakatarisa. Apa ndainge ndatova nemwedzi ndisingazivi chinonzi munhurume. Apa murume wacho uyo wandainge ndakasiya kuya kwandainge ndichigara, instead yekuti ainge achitaura neni mune zvakanaka ainge achingogara achingondituka. Saka ndaitova nemastresses angu. Ndikabva ndaramba ndakatarisa muzukuru akabva auya ndokubva agara pedosa neni. Akati agara kudaro pedosa neni ndopaakabva angotora ruoko rwangu. Ndakanzwa ndichipera simba munhu paakatora ruoko rwangu achinondibatisa sikarudzi yake. Then ndikabva ndatotanga kutoibatiswa kuzonosvika ichizoburitswa. Ndikabva ndanzi ndinge ndichitamba nayo. Mukoma ndakabva ndatotanga kutoita basa paya ndichida kutomurakidza kuti ndainge nditori nyanzvi. Ndokubva tazotorana tikabva tazoenda kwake kuspare bedroom uko kwaainge achirara, tikabva tazorara tose. Saka until ndichizodzoka kumurume nemuzukuru wabamunini taingogara tichingorarana chete. Apa hatina kana kumbogara takashandisirana dziviriro because
tikazoti tatorana taenda kuspare bedroom ndo pandakabva ndazomubvunza kuti saka une anything here chekuti tinokwanisa kushandisa. Iye akabva azoti kwete, handina kana chandiinacho. Ndakambozama kuti ndinge ndichiramba but munhu already ainge akatondigukuchira zvekuti kuramba kwacho kwainge kuchinetsa. Ndokubva taita bonde paya. Iniwo pandakazobva kumba kwemwana wehanzvadzi yangu handina kana kumbogara ndakasuspekta kuti ndainge ndatova nepamuviri because inini mukoma ndakaita nhumbu yangu but ndakabayirirwa jadheu rangu zvekuti nanhasi uno zvinhu zvikutoti zvinotondinetsa kuti asi chii chakamboitika ipapo. Saka ndichizonorara naye pasina kushandisirana dziviriro ndainge ndichitemba kuti ndainge ndiine jadheu rangu iro randainge ndiinaro ndichiti kana kuri kunzi munhu akaitira mukati mangu then jadheu iri rinobva razondibatsira. But ndakabva ndaita nhumbu yangu paya ndokutodzoka kumurume. Ndakazoti ndadzoka kumurume manje ndo pandakangotanga kungopfira zvimati ende pandakaona kuti apa mapfiriro acho andainge ndava kuita mate wainge uri mucherechedzo wekuti ndainge ndava nepamuviri ndakabva ndatongotanga kuzvishingisa. Ndakaenda kuClicks ndikabva ndazonotenga maholes angu. Ndaigara ndiine dutu remaholes paya pakubika. Ndaitonzwa kutoti mwoyo wangu unenge wakasviba ndichitonzwa mudumbu mangu muchida kusimuka ndichida kurutsa but ndakati hazviite kuti nditi apa ndagara almost mwedzi ndisipo pamba then ndichingosvika pamba ndava kutotanga kutopfira mate ndichitorutsa. Ndaichengeta mate aya then ndobva ndazoti murume paya paanenge akatarisa kurutivi ndo pandaibva ndazosvipira mate aya pasi. Ndaizotopinda bhizi nekukorobha futi mate acho iwayo. Saka murume wangu iye haana kana chaanotombosuspekta kuti izvi ndo zvakaitika pakati pangu nemuzukuru wabamunini. Muzukuru wabamunini ndiye akandimitisa. Saka nemurume takati tati garei iye akazotanga kuona uye zvekare akati hanzi ndakanzwa kuti test yainge yatosiyana. Saka murume akazonditi one day iwewe une pamuviri. Inini ndikabva ndanyepedzera kuramba even though ndainge ndichitoziva kutoti ndainge ndava nepamuviri. So murume akabva ati ndikuzviona kuti wava nepamuviri plus skin yako iri kuglowa mukoma ndo kuzototanga. Saka murume akazoti one day I know kuti une pamuviri because ndikuona kuti skin yako iri kuglowa ende iye akatongofungidzira kuti nhumbu iyoyo kana kwainge kuchinzi mwana wacho ainge achazozvarwa mwana iye ainge ari wake. Nanhasi uno mwana uyu anomufarira zvisingaiti because kubva ipapo pandakazonobatira pamuviri then mumba zvinhu zvakabva zvazogadzirisika because akabva azoti kwandiri now ndava kuona kuti unondida because wava kuda kundipa baby number 2. Saka it is time yekuti inini ndinge ndichigadzirisa unhu hwangu ende ndokubva tatotanga kutotaurirana paya but chinondirwadza ndechekuti inini nemurume wangu takazotaurirana tikabva tagadzirisana boom ndokubva ndauya zvangu nechana ende nanhasi uno ivo bamunini havatombozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika pakati pangu nemuzukuru wavo. Naiye muzukuru wacho handina kana kumbogara ndakamuudza because handidi kuti mune ramangwana munhu ange achizodzoka kwandiri achinditorera advantage. Saka mwana wangu wenumber 2 iye mwana anotongozviziva kuti baba varipo pamba ndivo baba vake naiyewo murume wangu anongozviziva kuti vana vose vana vake but haatozvizivi kutoti pakati pevana avo vandakazvara pane umwe uyo wandakatopiwa nemuzukuru wabamunini. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Nai zvinoitawo here kuti sezvandakuudzai kuti muzukuru wabamunini hapana kana chaanotomboziva uye haatombonyumwi zvachose. Saka ndinokumbirawo kubvunza kuti ndodii ndomuudza here uye what are the advantages kana kuri kunzi ndikamuudza kuti mwana uyu ndewako then zvekare what are the disadvantages kana ndikasamuudza kuti mwana uyu ndewako. Ndinokumbirawo kuti vedare vange vachizondiposterawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna tete avo naimi zvazvakangoma hazvo vedwe tete vari kuti ivo vakamitiswa hanzi nemuzukuru wabamunini
pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera ndakaitumidzirwa kune channel yedu iya yechirungu. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka nesi ava ivo vakabva vati havasi kuda kuti nyaya iyi inge ichizoverengwa, vachiti tinotya kutosungwa chaiko nekuda kwezvinhu zvandakaita. Saka ivo vanoshanda as a social worker. Nyaya yavo yavakanditumidzira yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, I am a South African woman, uye ndine makore 36 years ekuberekwa. Confession yangu yandauya nayo pari zvino, even though ndiine nyaya dzakawanda idzo dzandakasangana nadzo, but nhasi ndoda kukuudzaiwo zvakaitika pakati pe-ex-partner yangu zvekare nepartner yake iyo yaakazotanga kudanana nayo zvekare iyo yaachiri kudanana nayo. At that time ndakabva ndazotanga kushanda mudepartment where we would drive around, then we would pitch our tent somewhere else in the community, then vanhu vanenge vachiuya for ma-STI screenings, uye zvekare vanhu vachiuya kuti vange vachizotestwa for HIV nezvimwewo zvirwere zvakangosiyana-siyana. Saka pane pamwe apo patakazoenda kulocation uko kwandakakurira uye zvekare kunogara my ex-partner nenew partner yake. Ini handina kana chandainge ndakambofungidzira. Takabva tazoenda kuya. Zuva rekutanga takatoshanda zvakanaka, but takati tava kuda kunochaisa ndo pandakabva ndazoona ex-partner yangu yakadarika ndokubva yatumisa motikari, akabva auya akabva abvunza mibvunzo yakati one day, ndokubva tatotanga kutotaura paya. Saka akabva azoti mangwana acho ainge achazodzoka zvekare, even though ndainge ndava kuziva kuti munhu uyu ainge atova nepartner yake yaainge ava kugara nayo, but kumuona kwacho kwandakamuita kwakabva kwazotanga kundirangaridza zvakawanda izvo zvatainge takaitirana panguva iyo yatainge tichiri murudo. So mangwana acho paakazouya ndakabva ndazonzwa mwoyo wangu uchitsemuka, because iye akauya makuseni achiti ainge achida kumhanyira kubasa. So at that time painge pasati patombova nevanhu vakati one day, so vakabva vagara pasi mukadzi nemurume, ndokubva ndazovapa counseling. Mushure mekunge ndava pacounseling ndakabva ndangobatwa nemweya wekutsinye. Saka ndainge ndiine mamwe masyringes angu awo andainge ndatomboshandisira pane vamwe avo vainge vatombouya for ma-STI testing zvekare nezvimwe zvirwere. Saka ndakabva ndangotora masyringe iwayo ndo andakabva ndazoshandisa partner ye-ex-partner yangu kuti nditoti ndakazviitirei zvinhu zvakadai handitombozivi. And right now ex-partner yangu tinotongogara tichitongotaura, and anondiudza ma-challenges awo avari kusangana nawo murelationship yavo, because iye anonditi kunyangwe vakaenda kuchipatara, kunyangwe vakaenda kunorapwa sick, but sick yacho iri kungoramba ichingodzoka. Saka inini manje last time pandakataura naye ndakabva ndamuudza kuti saka until when are you going to suffer, because can't you see kuti mukadzi wako uyu iye ihure, the reason as to why uchingoramba uchingobatwa nesick inhau yekuti iye ari kungofamba achisangana nevarume vakasiyana-siyana, in the end you are going to suffer. Saka uye akabva azondiudza kuti iye achiri negative, but chinomushamisa ndechekuti partner yake anzi iye akabatwa nechirwere, ende zvinhu zvinotomunetsa kuti kochii chakazoitika, because pamakore avo acho avakadanana vachizonogara vose anzi vaingogara vachingoenda vachinotestiwa, but vainge vachingobatwa vari HIV negative. All of a sudden partner yake yava positive, iye ari negative. Saka anoti akandibvunza advice ndinobva ndangomupa advice iya yekuti ndinenge ndichitsikirira partner yake nekuda kwekuti ndava nemafeelings zvekare. I want my ex-partner back, but handitozivi kuti ndotangira pai, uye ndinonzwa ndichitya nekuda kwezvinhu izvo zvandakaita, just to take some dirty used syringes that I had used pane vamwe vanhu avo vakatobuda out pamatests avo vari positive, whether isiki kana kuti chirwere che-HIV. Ndakangovashandisirawo masyringes iwawo
ndakangovashandisirawo masyringes acho iwayo ainge akasviba. Saka handizivi kuti Mwari vanokwanisa kundiregererawo here nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita. I know what I did was very bad, but panguva yacho iyoyo ndakatongobatwa nehasha dzekuti munhu uyu ndaimuda because at that time pandainge ndichidanana neexpartner yangu ndaimuda nemwoyo wangu wose, but aiva nekamwe kakunyengereka so kaainge ainako because aipfurirwa neshamwari dzake. But now when I looked at him, he is more of a fine gentleman and I want him in my life. So this is my own story, Mukoma. I am really nervous when I think if you post this story, how many people are going to listen to my story. Saka I will tell you when you are supposed to post this story. Evidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka ndanga ndichiiverenga ndichiibvisa muchirungu ndichiunza mururimi rwaamai. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section yapakaipa. Zaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo tina sekuru vedu avo vari kumusha. Isusu tiri kuno kunyika yeSouth Africa uye tiri kutsvakawo mubatsiri. Ende chinotirwadza ndechekuti even though tichishanda zvimabasawo zvisina mari, nekuda kweizvo zvatakaudzwa kuti ndo zviri mumudzinza, takabva tazotora mamwe mafone numbers paYouTube peimwe n'anga iyo yakatotibhadharisa mari yedare. Mari yacho yainge iri shomanana, ikabva yazoti yainge ichida kuti tinge tichizouya kokuzimu kuitira kuti zvinhu izvi zvinge zvichizoparadzwa, but iyo yakatotiudza everything zvechokwadi izvo zvinotoitika mudzinza rekwedu. Uye zvekare zvimwe zvinhu zvatinongoti mukufamba, kunyange ukaenda kuchechi kumasowe unobva watongosimudzwa, obva watotanga kutoprofitiwa uchitoudzwa nezvekurombwa wasekuru vedu. Saka n'anga iya manje takazoti taifambira ndokubva tazoenda tikanogara pamba pake. Saka tainge tisingatozivi kutogara kwaunoita pamba pake pane mari iyo yamunotobhadhara. Takabva tabhadhariswa mari dziya zvekuti by the time patakazonopinda mudare mari yedu Mukoma haina kukwanisa kuzoungana. Saka takabva tazovakumbira sekuru vaya vakabva vati tinge tichimboenda tinge tichimbodzokera kumba, then ivo vainge vachazosara vachifunga nezvayo nyaya iyo yatainge tavaudza, because tainge tavati sezvo tisina mari, imweni muchiti munoda mari kuparadza zvikwambo zvemudhara uyu, tinokumbirawo kuti munge muchingotibatsira, then kana tazodzokera kuJoni tobva tazoita tichikupai mari yacho, because mari yavainge vachida yakawanda, because ivo vakati vanoda at least $5,000 kuti vange vachiita go back to sender sekuru vange vachizofa, ende mukunofa kwavo vasazosiya zvinhu zvavo. Izvo zvinhu izvi kunyange kana ukadzokera kumusha kudai unotonzwa zvichitotaura panze, and now zvatova worse. Saka n'anga iyi yepaYouTube yakatiti the reason as to why tava kukwanisa kuona zvekare nekunzwa mashura iwawo ekuti tinonzwa zvikwambo zvasekuru zvichitotaura inhau yekuti izvo zvava kutoda kutoparadza dzinza rose, sezvo zvava kuona kuti sekuru vedu vava kuda kunosvika pakunofa apa ivo havana kana kumbogara vakazviudza kuti kana ndafa muri kufanira kuti munge muchizosara muchichengetwa nanhingi, but n'anga yacho inodhura yakati iyo inoda $5,000. Saka semhuri tiri kutsvakawo hedu kana kuri kunzi kune vamwe vanokwanisa kutibatsirawo at least pachena, then tinobva tazovatendawo kana variko mudzinza medu manetsa mune zvikwambo zvasekuru izvo zviri kuda kuparadza dzinza rose. Saka hatichazivi kuti toitawo sei nekuti mari dzacho dzatinoshanda ishomanana. Titori nemanhamba akawanda atakatora en'anga dzinowanikwa pano paYouTube, but ei dzinodhura. Ndainge ndisingatombozivi kuti dzinodhura kudaro. Imwe yacho n'anga iyo yatakatora mafone numbers yakati inoda $18,000. Zvino nezvimari zvacho zvatinowana, because inini hangu ndinotowanawo ka $4,000 pamwedzi, saka $18,000 inozobuda papi patiri. Please Mukoma, kana kuino vanokwanisa kutibatsira ndinokumbirawo kuti vange vachitibatsirawo semhuri tatambudzika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedu we. Hanzi takachajwa $18,000. Yo